Kamzalewane Yesu kona, kule kamzalewane Yesu kona, kule kamzalewane Yesu kona, kule kamzalewane Yesu kona. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Yesu kona, tandaza mzalewane Yesu kona, tandaza Yesu kona, tandaza mzalewane Yesu kona. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Yesu kona, shumaela mzalewane Yesu kona, Yesu kona, shumaela mzalewane Yesu kona. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Yesu kona, navela mzalewane Yesu kona, Yesu kona, navela mzalewane Yesu kona. Wakabarwa Betheli, vandikanwa vakaudzwa vakaziviswa, vakanga vari kumurago vakaudzwa vakaziviswa, nevokumabvazuva vakaziviswa kekare, kwete ivava voga, asi venyika yose Bheterehema vakaudzwa kukava nechirevo chokuti vaunganidzwe vasangane vaverengwe. Vakaungana izvo rave zuva rokuuya kwomwanakomana waMwari, kuti vanhu vose vaizosunungurwa vainge vaita kutenda. Haleluya! Vanhu veZimbabwe kusangana neBethesda Apostolic Church vanenge vatenda vanoponeswa. Jesu Kristu unobarwa mukati memwoyo yavo. Haleluya! Nguva yedu iri kupera, asi ndinomukumbirai kuti mugadzirire kunyengetera muchirangata zvegore rakapera zvakanga uri zvatiri kubuda nhasi. Ishe zvisare mugore iri, ndiri kupinda mugore idzva. Ishe nditungamirei ndipindewo mugore idzva nezvakanaka. Ukumbirewo hunhu kana pane zvakambokukanganisa gore rapfuura, zvisare ikoko, tipinde mugore idzva tina Jesu Kristu. Haleluya! Oh Jesu Kristu Ishe wangu, waponwa wazvarwa Bheteri. Haleluya! Panguva yatinayo ngatiimberwiyo dai mauya baba mavhesi mashoma mairi hawo tikwana muna matonyangu dai tikaimba timire tinamate timire kekare nokuda kwenguva. Haleluya! Oh, daima
shoma tinotenda zvikuru kusangana nenguva seyatinayo nhasi maurano yokubarwa kwaJesu Kristu, yokubarwa kwegore idzva mukati muupenyu. Haleluya! Ndiri kupinda mugore idzva nhasi. Ishe Jesu Kristu mirei mumwoyo mangu, mirei muupenyu wangu. Haleluya! Mupostika nowana nguva yekunamata ukati Mwari unonzwa kuchema kucherera pakati pemwoyo wako. Haleluya! Urangarire pane zvaunazvo nezvaunoda nezvauri kutsvaka. Ngatiwane munamato tichanamata timire tose neshoko rokuti Ishe Jesu Kristu unoponwa kunesu. Haleluya! Ngatiwane munamato. Mwari Baba, Mwanakomana Mweya Mutsvene, tinopinda mugore dzamaurano. Maurano tataura zvokubarwa kwaJesu Kristu mumwoyo womunhu unotenda. Jesu rushiye wabarwa wazikanwa navafudzi kuuragu. Jesu rushiye wabarwa wazikanwa nemakurukota okudenga. Jesu Kristu rushiye wabarwa wazikanwa novokuvachenjeri. Haleluya! Jesu rushiye wabarwa wazikanwa navatendi veBethesda Apostolic Church. Haleluya! Jesu Kristu ngaponwe mumwoyo mako. Iti Jesu ponwe mandiri. Jesu ponwe mandiri. Rushiye Jesu ponwe mandiri. Rushiye Jesu Kristu ponwe mandiri. Norurimo rwokuti gore ratiri nhasi ratapinda idzva tichamuchengeta iye rushiye Jesu zvakanaka. Tifambe naye pose pose kana tichienda kunonyengetera. Utange wamuona kuti wakagara sei mauri. Utange wamuona kuti wakamira sei mauri. Utange kunzwa kuti Jesu ndinaye pamasowe angu. Kana muchinyengetera muri kudzimba murere Jesu Kristu muriko. Jesu mukuru zvakanaka mandiri. Jesu mukuru zvakanaka mandiri. Mufambe mugare naJesu Kristu nguva dzose. Haleluya! Haleluya! Mumauri nhasi torane senyu titende. Maita Baba ponwai mukati memwoyo yavanhu venyu vanotenda ngavamboye Jesu Kristu mugore ravapinda iri nhasi. Tapinda mugore idzva. Oh, tapinda mugore idzva. Tapinda mugore idzva. Tapinda mugore idzva. Jesu Kristu tapinda mugore idzva. Ishe mugare nezvinguva dzose.
kusingaperi. Amen. Amen. Hallelujah. Aiwa tinotenda tawana muna mato tava mugoreja mumwe no mutauro unogona kwenguva diki 2 minutes titaure nezvokupinda mugoreja tiratidze kufara kupinda kwenu mugoreja nyangwe ugerepa kana ukakwanisa usimuke tione kutenda kwako kupinda kwako mugoreja. Hallelujah. Watiteri zvitose neve daifene zvitose ndapinda mugoreja. Inoda kutiwa simba neni zamarara kuve kusingaperi. Amen. Tubuda panzi uchitaura panogona napo kupinda kwako mugoreja kufara kwako iwe kwawapinda nako mugoreja. Hallelujah. Hallelujah. Muzita raJesu Kristu mambo wenu. Hallelujah. Tinotenda Mwari nokuti wakanaka. Baba vatisunungura mufaro wedu kuti tiratidze mufaro wedu nokuti wakanaka. Hallelujah. Umwe andituma achiti Bishop. Maende nechipo changu nokuti Jehovha wandichengeta mugore rino. Ndiri mupenyu. Yakaadreswa kuna Bishop. Saka ndiri mupenyu handina chokuvanza nokuti Jehovha wangu wakandichengeta. Hallelujah. Kuda mumwoyo mako wakarangana nemwoyo wako kare. Ukati ndinacho chokurangana naishe wangu nokuti Ishe wakandida. Haleluya. Mukana uripo mufaro wako uchakazara pakupinda kwako mugore rino kuti usasungirwe pahana yako kuti Ishe watitira zvakanaka. Haleluya. Amen, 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 amen. Ishe watikomborera. Haleluya. Anokomborera. Anokomborera. Vanokomborera. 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 Vano. Ishe watikomborera. Baba watikomborera. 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 Hallelujah. Amen, amen. Takomborerwa 2012. Hallelujah. Jehova wakatichengeta panzara. Jehova wakatichengeta pakushaiwa. Jehova wakatichengeta pakuchema. Vamwe vaenda vairwara vachinema vachiti gore rino hariperi. Rapera. Hallelujah. Takomborerwa, tachengetwa, taritwa, taropafadzwa. Ndinacho chokutenda mberi kwaMwari nokuti Ishe watitira zvakanaka. Hallelujah. Imwe chirikadzi yakati handiendi ndisati ndapedzisa zano rangu naMwari. Uya nemwoyo wako ufare. Kuda pakufara kwako nyangwe tasunungurwa. Usaende usina kuzadzisa mbiko dzako nokuti ndiJehovha akakuitira izvozvo. Amen, amen. Taura ari pedyo nauti ndine laki Jehovha akanditira zvakanaka. Amen, amen, amen. Hakuna angadzivisa laki rangu. Hakuna angadzivisa laki rangu nokuti ndapinda mu2012. Hallelujah. Saka chaunacho iti Jehovha anditira zvakanaka. Nyangwe vari padhuze nemusuwo vakaita nyota ngavangofamba vashuva nekuno vachikanda zvavaitirwa naMwari pamhiko dzavo. Amen, amen. Mwari vakutiropafadza muzita ramambo Jesu. Ayo Ishe watikomborera mutungamiri vatisunungura kuti tifare. Amen. Hallelujah. Ndinoremekedza nhume vaPrisita, mai Bishop, vana mai Prisita nesangano rose muzita ramambo Jesu. Amen. Ndafunga ndakagara pasi
kubva January wa 2011 ndakaenda kunoviga wakawanda. Ndakaona mukufamba tsaona dzanga dzakawanda. Ndakaona vamwe varume vanga vakapfuma zvakanyanya vachivigwa. Vamwe vaibuda mumaTV, vamwe mumanewspaper. Ndazvibvunza kuti kosei ini ndakanovaviga, ini ndakavaverenga munewspaper, ini ndakaona mumaTV, asi nhasi ndapinda muna 2012. Mwari wanombodei. Amen. Rimwe zuva rapfuura iwo mwedzi uno, vamwe varume vari 14 vakaenda kumasowe kunonamata. Mvura ikatanga kunaya zvine simba, vakanohwanda pakabako, vakadanawo vamwe veimwe chechi vainamata kuti pano panenge pari nani. Vakabva vaita 19. Pakati pousiku ndakanzwa wava kundifonera vachiti mhanyai kuno muPrisita, pana akuwa. Ndikamhanyako, mumwe vose vakasimudzwa nemheni vakapurirwa pasi, asi mumwe wavashanu wavakanga wadana akarohwa akafa. Makambosariko varume? Ndomubvunzo wandakavabvunza vamba mangu. Mbozvibvunzai, musanyanya kuchema, asi mbozvibvunzai kuti sei Mwari watora mumwe munhu wakasiya iwe. Mwari ane purpose newe. Amen. Hallelujah. Mbotaura ari parutivi pako kuti this year ndakumboshandira Mwari. Iro rinoi ndinofanira kumboshandira Mwari. Amen. Nokuti Mwari haambotiraramisa basi. Kana baba vanendara vari mombe vakafara vachida kuuraya, vanosvika vachiketa dhonge, vagoketa Bushman, vachidziisa kurutivi kuti kwete hamuuraye, nokuti vane chinangwa naBushman nadhonge. Haleluya. Ndangoti ndimuzivisewo hama kuti Jehovha ane chinangwa newe. Hauna kungorarama chete. Jehovha ane basa newe. Muzita ramambo Jesu tenzera. Amen. Mwari unotikoshera kazhinji. Kukosha kwaMwari unokuona bedzi kana wapinda mudambudziko. Imwe nguva kana uchifara unofunga kuti upenyu ndehwako. Kana uchizvifambira unoti ndine upenyu, ndine kurarama. Asi mbopinda dambudziko wena rakaipa haritenderwi kuti ripinde mauri, nekuti dzimwe nguva rikakukunda rinokuparadza. Ishe Jesu Kristu vabarwa paBheterehema. Taiteedzera mabarirwo avo nemadhongi achitaswa tichitaridza mafambiro noupenyu. Uyaone kuimba yakazvidzika wena ndokunouya shoko raMwari. Muzvidziwa chinozvidzwa nevapenyu kana vachifamba pasi pezuva, Mwari ndochavanorangarira. Wakadiwa wena iwe, unoziva wakadiwa iwe, uri chipo chokutenda mberi kwaMwari. Mwari vanofadzwa newe. Iwe ndiwe une chigadziko bedzi, nekuti shoko rokutenda kana risati ragara pamwoyo wako, chigadziko chinoramba chinewe. Mumwe kana achitaura unonzwa kuti komborerwa imi nekuti ndimi mune upenyu. Chikomborerwa imi nekuti ndimi mune upenyu. Chaanenge akatarisa inyama yaanoona inofamba ino unongedzera sepane upenyu iwo uripo. Asi inzwa shoko raMwari wena. Ishe Jesu wabarwa, nyika yose haina kutenda. Vamwe vakatumira vamwe kunobvunza kuti ndemunotibvunzira kuti wabarwa kupi, nokuti chavakanga vachivenga iBheterehema. Vakabvunza vachiti wabarirwepi, ivo vachizivawo kuti vaizouya. Jehovha une vakarangarira vasati vabarwa vachiri mumimba, vasati vavako, wakavarangarira akavada.
kushandisa midziyo yake. Uri mudziyo wa Mwari iwe, enda ushandira nyika. Nyika yakamirira kurongwa newe. Vanoronga nyika, vanoironga nevhangeri, vanoronga nyika, vanoronga nemafambiro avo nebasa rakanaka mberi kwomuchinjikwa. Basa rako richazviratidza pacharo mukupedzisira. Uya ufare mberi kwaMwari. Jehovha watiitire zvakanaka, tive mhuri yaMwari tose. Amen. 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 Jesus. ngachibudai nyine pamusuwo muchifara mombaita mheremhere yekuimba njozi dzamunoda madzimai uruwadzano nevanasikana vamagcu DMCU vachimbonekwavo. Tinoda kufara panzvimbo ino kuti tapinda mugore idzva Jesu abarwa mukati memwoyo wangu. Haleluya. Chivaraidzo handizombosiyani nayo. Bebisaida chivaraidzo handizombosiyani nayo. Chechieni chivaraidzo handizombosiyani nayo. Inoramba nichinama. Vakandipa simba ravarume vaizondibatsira paivhangeri. Vakadanwa vachinzi vashingi. Vakapiwa nguo dzamunoona vakapfeka nhasi. Shoko rikati vanokubatsira. Ndakapiwa vakapfeka makaki sezvavakaita izvi. Ndimire navo. Saka mukaona mumwe wavatungamiriri vedu anenge ane zvitemwa pakupfeka mbasha yeushinga, nyangwe ari mupirisiti, wakanganisa musudurutsei kuvanhu. Nokuti ndakapiwa vari varwi vakapfeka mbasha idzodzo. Haleluya. Vashingi ndakavapiwa vaine simba rokundinunura pandaremerwa. Mucherechedzo wandakapiwa wokupinda mudziva rakadzika pasi ndabva pamusoro pegomo pasi tote. Ndapinda mudziva rakadzika rukova rwuzine mvura nemanhema ndava pasi. Ndakaona vashingi varume vaviri vachiuya vakati mumwe kuku vakandibata vakasumuka neni kubva pasi mudziva riri pasi nyuku kuinda pamusoro ndigamewo kana ndaremerwa. Amen. Kana ndaremerwa mundigamewo. Haleluya. Vabuda neni nyuku vakapfeka mbasha dzoushuma vobuda kunze vofamba neni. Ndikati ndozvinorevei?
zvinandiva vanokubatsira. Haleluya. Zvino nanhasi kana ndikaremerwa nekushinga achisvika achibva uko, ndinoti moto waMwari wauya. Haleluya. Pano ndinokunda moto waMwari wauya. Asi kana ari mushingi, ari mupirisiti, asingapfeke nguo dzoushingi, asingapopori chokwadi, unotadzira shoko raMwari. Haleluya. Varume ava ndakavapiwa vaina masimba neng'ombe dzamadhonza dzinorima pakaoma, vachikakata pachiswa vachiinda nesimba, vachikakata nesimba vachiinda nesimba. Varemerwa ndikaona rimwe dhonza rangu fumana rafugama, varemerwa miri wane mvura, rurimi rwabuda panze, ndikarova nechamboko yomuka yotakura zvinyangu tikatukana vakomana kusina kurasika mucheche. Ngatitakure basa raMwari muri madhonza aMwari, madhonza aKristu. Sashe Jesu Kristu wakapiwa vadzidzi 12 vakambatsira basa, vana kudzokera shure, vakaramba vakamira nesimba vachienda mberi neshoko. Nyange naJesu Kristu akafa, havana kudzokera shure. Asi Simon vakambodzedzereka akati, vakomana 100 bate hove. Afunga duhu kundobata hove, akadhonza vakomana 12 akaidzokera navo kugungwa kunobata hove. Nyange zvakadaro hakuna dzaakabata. Wakarara usiku hwose vadesa nepapa, haana kubata hove. Waneta, haana kubata hove. Tina vamwe vakadaro kuboka reBethsaida Apostolic Church, vakabva kwatiri savanopoya. Hakuna zvakanaitwa, hakuna zviri kuitwa. Haleluya. Hakuna zviri kuitwa. Vamwe vakutora vakadzi vavanhu, vamwe vakutora vana vesangano. Takatumwa naShe, takatumwa naMwari, takatumwa naShe, vakatsauka pane zvavakapiwa. Haleluya. Vashingi vapirisiti musatsauke pane zvandakakupai. Ina handina kutsauka kubva nguva yandakadanwa neshoko raMwari. Ndinonzwa simba rokupfuurira mberi muurwere, mumadambudziko, murugare nomuzvose. Ndinonzwa kupfuurira mberi neshoko raMwari. Hakuna zviri kuitwa, hakuna kanhu vakomana. Makambozviona? Hakuna. Haleluya. Hakuna zviri kuitwa ikoko. Hakuna zviri kuitwa ikoko. Haleluya. Asi kutorera sangano raMwari simba. Musatorerwe simba. Nevanobva kwatiri zvisina hunhu, zvisina tsika, zvenjere. Haleluya. Musatevere marasika, munorasika mukaenda ikoko. Haleluya. Ndakapiwa vashingi vachindibatsira kuendesa evhangeri kure. Vachitora mapepa mungoro yandakapiwa ina mapepa, vachipotsera vachienda kure, vachindiratidza kuti vaendesa evhangeri. Vafundisi, vapirisita, vashingi mune basa rokuita rokupotsera nokuendesa evhangeri kure. Murambe makamira nesimba sezvamakadzidziswa, sezvamakapiwa. Haleluya. Handina kuneta nokuda kuti kuna ningi wadzokera shure. Handina kuneta nokuti kuna ningi watadzira cheche. Asi ndakaramba ndakatarisa mberi pandiri kuinda neshoko raMwari. Haleluya. Haleluya. Pasangano redu kana tichibata sangano sezvariri, ndakakupai kuti mubate muchidai. Zvikanyorwa pasi munazvo. Munhu anotsauka hake pamaitiro ake ngarege kupa mhosva yekuti handisingazvizivi. Aiwa, zviri pachena, wakapiwa ukaisirwa pachena, unazvo. Haleluya. Sokudai kuti imwe nguva wakatungamirira vanhu vauina vechechi, unofamba navo, unogara navo, uchivaitira basa raMwari. Mutendo mumwe wofa, ndakakupa zviri pachena. Imi ndai munomuviga kokorodzana pamugere. Vedunhu iroro minde munomuviga zvakanaka. Muite nyaradzo yake. Kana tikaenda kumavambo eBethsaida Apostolic Church panamba 57, unoona mashoko ewa aripo. Mukaenda munomuviga, kana mapedza kuviga munoenda kunyaradzo. Kana maita nyaradzo mobva meenda. Zvino ndinenge ndinonzwa kuti kune vamwe vakuti zvinhu zvenyaradzo zvinogovanwa. Hazvigovanwi.
zvinosarira varipo vanochema mushakafu, vaenzi vanouya nevachiri kuuya. Hazvinzi ndezvedu. Kune vamwe vanoti kana vachiita nyaradzo vanotanga vasarudza zvavo zvavanobisa vachiisa uko zvichinzi ndezvomukuru. Hakuna tsika iyoyo. Wakamboona ndichidaro naiwe? Wakamboona ndichidaro? Wakambozviona izvozvo? Hazviitwe nezvenyaradzo. Usatsaure zvaunoda uchiisa parutivi. Haleluya. Pane zvomurayiro zvingadikanwi kuda zvinoenda kutembere, zvetembere zvechipo chinodikanwa chokunzi bisai banda nebanda nechicho. Izvo zvingabiswe hazvo, asi hatidaro munorwadzisa vanhu. Vanogumbuka mucheme nokuviga vanhu zvakanaka, nokuvaitira nyaradzo zvakanaka. Haleluya. Pakubata kwedu napakushanda kwedu, kana uri mutungamiri wakatungamirira sangano, unobvumirwa kuti utungamirire sangano sezvawakaripiwa. Kune zvipo zvinokumbirwa kusangano zvomurayiro waMwari, zvipo zvechegumi, zvipo zvenhendo, zvipo zvokupauchida, zvipo zvinobiswa zvichida kwazvinofanira kuti zvisvike. Ukaona ari mutungamiri kana mupirisita akugamuchira achiinda nazvo kutauriship warasika. Hazvisi izvo. Asi munokumbirwa kuti kana pane anenge awana hake akatengera mupirisiti shuti, waita zvakanaka, hatiitarire, hatimubvunze sei wakapiwa achidaro. Kuna vamwe vanogona vatendi vedu vanoti kana kumba kwomupirisiti kukaita dzara, anonotenga chingwa, anonotenga makokokora, anonotenga zvinhu zvose. Kana kuuya nehafutari yakazara ukaisa mumba imomo, hatizvibvunzi. Hatina murayiro wakadaro. Mutende agona kupa unotambura mutungamiriri wake, mupei, mubatsirei. Haleluya. Kwete zvechegumi, kwete zvokutenda, kwete zvipo zvomurayiro. Usazvidye une mhosva. Ukazvidya une mhosva. Ukazvishandisa une mhosva. Ngazviinde kwazvakafanira. Zvidyiwe vakomana vapirisita, hazvidyiwe, hazvikamurwe vakomana, hazvikamurwe. Ndezvomurayiro waMwari. Haleluya. Zviindise kwazvinofanira kuita nenguva iyoyo. Haleluya. Kana icheche haro rikagara pasi richiti hatiendei kumunda kumupirisiti inomubatsira, hatizvibvunze. Vakaswera variko vachisakura, hatizvibvunze. Kana vakati handei kuti inoona ndaona ini mupirisiti achiratidza kuomerwa nokutambudzika, ane dambudziko wenaiwe. Vakarangana vairi vakatakura zvipo zvavo vakaenda kunomupa. Hatimubvunze nezvake wapiwa, kwete zvokuti zvechegumi zvenhendo. Haleluya. Motora wesa pameso unodya nemhuri yako, imhosva. Haubvumirwe kuita izvozvo. Kana ukazviita wapara mhosva. Haleluya. Haleluya. Vanhu havatukwe, vanhu havamanikidzwe. Ayo. Vanhu havatukwe, vanhu havamanikidzwe. Aiwa, unovachengeta zvakanaka, unogara navo pasi zvakanaka. Watadza anovaraidzwa somwana kusvikira agona pane zvaakanganisa. Hatukwe, haaraswe musangano, unochengetwa musangano. Wodamarara wogona sezvinoita vamwe. Muchengete vanotadza, ndokwamunotumwa. Saka muchitumwa kundovaona ivavo, munodikanwa kuti mugare pasi navo, muvadzosere kusangana. Rimwe zuva Jesu achitaura, wakataura pamberi pavaFarisi navaSadhusi navadzidzi, vachibvunzwa pamusoro poupenyu hwebasa ravo. Ishe Jesu wakapindura sokudai: mufudzi unofudza makwai, kana aina makwai ake nguva imwe neimwe unoaverenga, anoziva nhamba yawo. Asi kana akaona rimwe gwai risipo, unosiya makumi mapfumbamwe ane pfumbamwe, anoenda kundotsvaka rakarasika. Isi tiri kutsvaka vakarasika vakabva kuBethsaida Apostolic Church. Tinovatsvaka vadzoke. Hatifarire kurasa vanhu, hatifarire kudzinga vanhu. Munhu haasvikire pakuraswa asati asvika kuna bishop. Uyai naye abuditse mhosva yake yaarasirwa. Musamurase asati asvika kuna bishop. Ngauye asvike titonge nyaya yake iyoyo. Haleluya. Haleluya. Tinogona kuvaka vatendi vedu vagare musangano kwese kwese.
kwese ruwadzano rwedu kune basa rakanaka, asi ndinoona kuti kune vamwe vasisapfeke mauniform. Kune vamwe vanonosonesa mauniform avo kwavanoda, nyamba mauniform akabuda sorupawo ngokuti vanofanira kusonerwa zvakanaka. Kana usati wawana hauna kuwanaka, asi kana wawanda enda unotenga uniform yako kwadzinobikwa, kwadzinorukwa, haleluya, kwadzinogadzirwa. Uinde ikoko, dziriko, unonodziwana, dziriko. Kana ndedzana baba, unozoona vamwe vana baba veita ushingi hwembasha yakaita sekofi, makofi munazia vaona nayo wamushingi wamupirisiti, dzine kwadzinorukwa. Indai ikoko, munonotora ikoko, ko munonetswa neiko. Kana usina hunaka, asi endai ikoko. Amen. Haleluya. Tinoda titedze murayiro wapirisiti, muve nesimba. Vanotadza vanobvunzwa, vachitongwa. Hatitsauke pazvinhu zvomurayiro. Tinochengetedza murayiro wedu. Tive nerupawo rwechechi. Kuvarume tive nerupawo rwechechi. Kuvanasikana vedu tive nerupawo rwechechi. Hauti wawana hako kamira. Kana wazowana unoita unogadzirisa. Mira. Kwete kuita zvaunoda. Muri vabatsiri veshoko raMwari, munobatsira vamanhango. Kana makadanwa neshoko raMwari sokudaidza kwaMwari, tinoenda mberi tose zvakanaka tiri pamwe chete. Haleluya. Vapirisiti muchengete vanhu. Hakuna atari dzamunoita kwamuri kwamunobva dzisingazikanwi naBishop. Uye titi atari pano hazvibvumirwi. Ukaita atari yako ukaita ukapedza, kwatiri zvinosvika akazvinokorega kusvika sei, hazvibvumirwi. Atari ndeyaBishop, ndiye unoita atari. Kana mutende asati awana ngagare hake 2 to 3 5 years kusvikira afa ngaregere hake. Kana achibisa chokupira kuna Mwari, chinonzi ndechokupira, chinouya kuna Bishop. Ndiye unavapirisiti vake vanogara navo pasi. Achinzi atite atari ndo zvakaita so. Da Samuel wanonoka ngatibairei. Votobaira pasi kaipa. Samuel achibva asvika. Vanhu vaparadzirwa. Vanhu vaguta samagora varara kokoko vamuko. Waiteko naiso. Chicha waita naiso. Waita sei kuso. So. Waiteko so. Zvikanzi ndapa kuna Mwari, zvikanzi kwete. Hauchengete zvawakarayirwa here naiwe so. Zvozoita zvaunoda. So. Waiteko so. Waiteko naiso. Hallelujah. Hallelujah. Munhu waMwari wakataura mashoko akadaro. Kana tichizvinzwa isu tinodaro kuti kozvaita sei. Muchengete sangano. Riende mberi. Pakubata kwedu tine basa guru ratakaita sebasa ratakabatirwa nomunyori wedu. Ane basa rakanaka rakatiitira guru rakafamba kwese rakavaka Bedside Apostolic Church. Kubva kwaita vachinzambwa, handina kuva nechimwe chandakapomera kumunyori wedu. Wakava nebasa rakanaka. Nanhasi handina chandinomupomera kumunyori wedu. Asi nokuva kure kwaakaita kuva kugweru, zvimwe zvinhu zvinorasika, hazvizosvika kuchengetwa marekodhi echechi. Ipapo ndakasvikira kuona kuti ndingagone kumupa mun'anga mubatsire anozonyora panzvimbo yake kana ari kure hake ikoko. Angabate basa somunyori wedu ari panotibatira basa rakanaka. Ndakatora vaNemwa ndikavaumba ndichiti ndinokupai basa rounyori ihwohwo, munobata pamwe chete zvinokunetsai, munotora kwaari, anobatsirana neni. Saka vaNemwa ndavapa basa rokuti vabatsire Bishop kana paine zvaanoita. Simukaitioni. Asa ari panzvimbo. Uya pambira. Daidzira kugara. Hallelujah. Amen. Tine basa rachibanda. Kubva kufa kwaita chibanda.
tanga achibatana amafukiti hatina kuzowana mumwe watakaumba panzvimbo yokuti abate basa serachibata. Zvakanga zvichirwadza mumwe mangu ndichiri kungotambudzika mafukidzi achitakura mabasa kwese kwese nekungokadaro. Ndakazoona kuti ngatimutsvakirei mumwe angamubatsire kubata pamwe chete basa naye. Iyeye murume une shungu dzebasa rokuvakwa kwechechi, ane shungu dzebasa rokuvakwa kwechechi. Vari kuKadoma vakanzwa kutsanangudza kwake kuti chechi yeKadoma izomira nokupera. Ndava Mr. Biriani vari kupi. Ndakaona kuti ngabata ari panzvimbo yachibanda pane zvekuvaka. Amen. Vanobva kwatiri vanga vasi vedu uyezve havasi vedu. Vedu vanonzwa nokugamuchira zvatinotaura nokuronga. Tinobata navo sehama, tinovagovera zvatinoita vamwe, zvatinoita dzimwe chechi tinovagovera saizvo. Mundoro vanenge vanokupesana kwavainamo. Mumwendo uti kuvanhu vaparidzwa vauya wovatora uisa kubranch kwake, wotora uisa kusection yake. Hatina tsika iyoyo. Tinodzidzisa kuti vanhu vauye kuna Kristu tete boka rimwe chete. Kana kunyonganisa vanhu kukaitika padunhu tinobva tapinda toongorora. Tinozvigadzirisa. Betsaida isangano rakatitasa. Haleluya. Amen. Uya undibvunza zveBetsaida ndakakodzera ndirere ndichishona undibvunze ndinokutaurira nokuti isangano rakapinda mandiri. Haleluya. Amen. Ndavagadzirisana ikoko nokukurumidza. Vaombe zvakanaka. Kana uine shungu kana uine nhuna dzokunoita zvako unoita zvako, asi usati manikedze, usati netse, usati tambudze. Inda unoita ikoko. Mundoro ngamira yakadaro sesangano reBethsaida Apostolic Church imira yakadaro. Ndinonzwa kuti kune mimwe misangano inozoitwa inoitwa ichingoitwa ichingovanzwa vatungamiri vemuKadoma neChegutu vasingazive zvinhu vakabva kwatiri varume avo havasi vedu. Nevana vavo vanonzi vane simba kana vachitaura zvinhu kuvanhu. Chechi harisi rababa wavo, nderaJesu Kristu. Haleluya. Kana variko vanokanganisa havana simba. Chechi nderaJesu Kristu. Vanonzi vanosimuka achitaura nehasha kuvanhu. Kwete, hazvisi izvo. Haleluya. Amen. Mundoro ngaibatane ushande pamwe chete sezvayakapiwa nevatungamiri varimo. Kana tichibva Harare kunobatsira basa rechechi tisingakamure vanhu. Kana tichibva kumarondera Bhuruwayo tinoenda kunobatsira basa tisingakamure vanhu. Haleluya. Tisingakamure vanhu, tisingakamure vanhu, tisingapesanise vanhu. Amen. Apakapa papi hatimbopaona izvo hatisi kupaona, hazvisi izvo. Haleluya. Regerai sangano reBethsaida Apostolic Church rinde mberi rakabatana sezvarakaita. Tiende mberi nebasa redu zosame senyu titende ishaka Jesu Kristu. Haleluya. Imi maberekwa mabarwa kuBethsaida Apostolic Church, mabarwa mumwe mangu. Ndibatsirewo Baba, mubatsire vanotenda, mubatsire vakagadzikiwa. Haleluya. Ishe Jesu Kristu musatisiye toga. Ishe Jesu Kristu tibatsire. Ishe Jesu Kristu mambo wangu. Haleluya. Ndinokuziva kuti munotida tibatsirei vanorwadziwa ngavaporeswa nemweya yakaipa ngaibviswe kudzamarara kwekusingaperi. Amen. Ungange mungati ngonidhashe vedu Jesu Kristu munorwa Baba kwadzana kumweya utsvene zvene semsi yose kubva zvino nokudzamarara kwekusingaperi. Ona mapegero avangaite kuti tiwanepo kuisa misheni yedu. Saka misheni kuhurumende yakapfuudzwa, takabvumirwa kuti tive nemisheni. Amen.
kubudirira kwenyika. Shoko rauya kwandiri rakadaro. Ndakabva ndatituma kunzvimbo zhinji kuti ngatipemei tiwane zvokuvakisa mishini nokuti isi hatigoni kuvaka mishini. Asi kana tikapema tinovaka mishini. Tisingapemhe kusangano redu bedzi asi kumapoka mamwe angagonawo kutibatsira sevanoda havo. Hatisi kuda kuti pave nemisheni bedzi, tinoda kuti pave neclinic hospitali inosunungukira madzimai asatambudzika achienda kwasadza nepamiri, asi kuti vasunungukire pachiwiri panondo pane misheni yaMwari. Tinoda kuti paitwe clinic hospital inobatsira vanorwadziwa navakadii, vanouya vanovapo. Uku kuda kusimudzira musha nechechi kuti kana tikazviita mumusha nomusha wasimudzirwa. Ina handichisina vana vanoshanda pamusha pano. Ayo handina vana vangadaro. Ndiri kuteitira imi henyu vakomana vasikana chiriri chava mission. Ndikutendai Bishop, ndinokutendai mai nachairman wedu madzimai imba yavapisita. Ndonyanya kutenda Mwari zvikuru une unyoro nenjere dzaanopa kune waanenge ada. Rimwe shoko riri kuna zvirevo rinoti wandinoda ndiye wandada, iye ndichamupa simba. Simba iroro rakatsvagwa navanhu vazhinji havana kuriwana, asi Ishe Jesu Kristu wakavapa simba, vamwe akavashandura mazita, vakapa zita dzva rekuti the Abogas, varume vesimba vekutinhira. Regai nditende mashoko ababa ndichiti maita enyu baba, sangano richipo. Shungu ya baba wedu ndeyekuti sangano rirege kuzoparara. Shungu ya bishop wedu yavanotaura pose pose patinenge takaungana ndeyekuti sangano rimire sezvariri. Varipo vasisipo, harisi shoko rakanaka randiri kutaura. Varipo vasisipo vanoti mufambe zvakanaka nesangano. Zvichida tichavatangira isu vana vavo, zvichida Mwari vane matongero avo, asi simba ravo nematauriro avo ndevekuti musashandure zvandinokudzidzisai. Ndanga ndichitaura nechechi council sacheme, ndavapa zvindo zvaBishop. Ndinorombo musipo baba pachairman's report. Ndakutendai kazhinji, ndikakutendai kazhinji, ndichivapa ndichiti baba havadi munhu anoshanduka shanduka. Ndinokutendai vana mai mamusipo, ndatenda ruwadzano zvine simba zvekuti kana zvanyorwa maminitsi muchazviona. Ndichikutendai nebasa ramunotiitira. Vamwe ndadzimara ndovataurira ndichiti musi uya minista vachombo vari pano ndinenge ndakanyeba. Chandinoita sendakanyeba ndechekuti ndakatenda basa raminista, asi vazoti varume munokundwa nana mai ndakashandura. Ndikakunubura bread ndikati ava vana tinovapa naimvurope yakanamirwa. Ndobva ndaona kuti ndinenge ndataura shoko rine vamwe vanodzamirwa mwoyo vachiti ko mari yababa inogoendepiko, handiione kwaitenda navo. Ko mari yababa inogoendepiko kuzva vasingatibatsiriri. Shungu yangu ndeyekuti tibatanidzwe tive chinhu chimwe chete seshoko rababa wedu. Nemashoko mashoma ewayo ndoda kukutendai. Toda kuti achirwirangu. Tinokupai nemweya waMwari nemweya wakapfava kuti Mwari vanokuitirewo zvakanaka. Jehovha Mwari vagokuropafadzai zvino kudzamarara kwekusingaperi. Amen. Amen.